Nokuchivero opindura zvekare vakomana vaya panapa vachiti aiwa ndiye ari kutaura on behalf of mukomana Geza. Panguva ino yatiri kuona kuti Geza panguva ino vanhu vachiburisa mapictures vachimuti aiwa amboficha kuti ambowanikwa pakati palocation yakati muthis club zvichionekwa kunzi aiwa mashoko ari kufambiswa nevakomana vethe regime vada kuzama kuconfuse macitizens achinzi ndeye manyepo. Panguva inoi tinoona kuti mukomana unzi Nokuchivero panguva inoi ari kuuya achimirira Geza achitaura masteps avari kuda kuita aiwa kurimova the regime. Notable subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa vakomana vehendo aiwa ichakafukidza dzimba tinoona kudanyira chiti hero Nokuchivero hanzi ana weaknow maopportunist nemadhiri enyu eumbavha tiri kuzvipedza with Geza revolution mbinga dzese muchachema. Vanoenda mberi vopost another post yamuri kuona iyezimsosha achinzi Nokuchivero update to Zimbabweans. Shingai nguva yave shoma yekuti musurunguke kubva kumbavha dziri kutonga nekuparadza upfumi hwenyika nemahure. Ndo masvika anobuda nyuka panapa atiri kuona kuti vakomana vanoisa that audio yamuri kuona yemukomana aiwa Nokuchivero ndichoona achisima pictures aiwa anachivhi vachiti aiwa vavha dzese aiwa vakomana vari vecorruption vari kuya vachinzi nguva yavo yasara ingori ishomanene. Panapa vakomana vana Geza the Geza revolution ichipindira panguva inoi ichinzi aiwa panguva inoi vari kupedzisa zvavari kupedzisa vachiuya vachida kubvisa vakomana ava vari kuonekwa kunzi ndo vari kukonzeresa kuti our economy istruggle, vari kukonzeresa kuti aiwa munhu wese munyika yeZimbabwe aone upenyu aiwa uchivava segavakava. Mashoko atiri kuona panapa atiri kuona vakomana mawar veterans panguva inoi pavari kujamuka vachiramba this 2030 bid and 2030 agenda vachiti aiwa kuzona tosvika 2028 kure vakomana these guys must go now. Motidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechituko ichi ina comment section medu tidze mafungiro enyu. Subscribe or like